I think I'm not in the app. Manya usamire. Manya usamire. Kandoku tima Roma. Hakuna kwata zichiwo. Ndoku tima Roma. Ndoku tima Roma ukakona kutoka vata uno kwatito. Manya usamire. Manya usamire. Auwe manya usamire. Auwe manya udaire. Manya udaire. Muda kuona hiyo. Daire vidwe. Kurumiza msa tunatangirwa. Kurumiza. Ndikuti vakurumiza zatotangirwa une vanhu vari mpinda noona ndatisida kunaona kazvinenge zvavai mwana wendo upi mwana wendo musikana wedu ndi mwana wako shame ndakudza kuti mutangirwa hezvo pemi mangu noshorozi andizvigoni ndigoni rova ndidai yezogona kuda kudaira mushaura ndikuzama hamukuzama ndingoita vasi kuti vamukana wakakwana dihetsi dingadana ndakati memaroma guys Susana anombeda muyembeka kuenda kuEngland sure aiwa kawe Susana usumtoro ndikati wandikati hapo patakapfeka gogorosikanoona ndiri haina ndimboshaika maiwe ndeyabuda alveri ndiye anoda simeri Manchester,
aiwa inizikanditona kukureva mazira achikureitiwa masichifaisa ichikwira ndokwatinosunguka soro nyaya dzemasezerire dzechikuru dzemudzimba dzevana ndokwatinosungukawo ikoko uyo mwana wacho uyasungayo maroma tokwatobazira zvekumariro kumariro maroma anovharisa pane chechinovharisa semaroma kumariro chakupokaisa 29 tine makwaya competitions kupi atisati tane vengi hamonchipoka ndouya kana mukoma mabhoizi vati munoita mafunction tinoita makwaya competitions tinoita family fun day muchida newo tinoita gungano remadzimai munomutsukira vanhu kamuchida vanodouya kachida bate vanodazvinhuka mopigirepi ine munzwa every week tine masi upi ishona this week yange kaukutwa munomujobi yakutwa Florida omutenderera musi wa9 yakatwa Pretoria every week zvokuti ndikatwa nhamba dzeindokudza ndasiri pakati hatouya isu isu kandinoona tiri panapa womuri kuti magona asina zvichemamooni saka tinouya hapa maroma itoza kunobatana munobata mangotore neni vachingonyarira muchipindawo vachingoti zivi muchidayirawo chida kutovata panapa iye akagara ipo paneimbo kuti asautaridza ngoma mutora vachingonyarira vamuchipindawo ndinoimba manje ava vana kana ngoma chaiyo maimwana chigwerere maya kanguenzwa nzisomakura vakuchiyaleki wavo kusaidi vavo anzi kufona foni yavo imushingorina vasingadai zvakatofaira mumba vasina kana kuvuza vari vega vakagwara kungodonha kukoka kana kuti vari kuhoku kana kuti vari pai vaigaraamai vavo vakura vari pasaidi vangu avo vari kutsendera vari pakati paunasuzera vakadzwarika mapfumemba manje manje vesina zuzera vagara voga vakati hataki paitya vakafa vasina kugwara nimazviwa kwanzi vakafa vasina kugwara vamadhani vakatongofonawo havo zvokuda kucheka munhu wavo munhu asingasadai iri foni izvo munhu atofa mai mwana ichitoringa kafoni but rinenge riri on good way zvakaoma pamakaiti akadzi akarest mahosi ndai munotakura kofini zvakaoma nemi ndokutofa unaidi namba yake unaidi itepina namba yavo nai munhu kana kugwara asikaningi zvakaoma zvakaoma usati munhu wambowa kuti agwara zviri nani nge zvakaoma nai hapana yekutamba reimba inotambika mani timbotamba zvakaoma vasina kuoneka mwana wavo naimi vangu vachikuone mwana wani chete zvakaoma neni
Muzimba. Ndakuudza kuti Muzimba wani. The clash of the powers. Aiwa ngoma ngadzinde kumakuva. Ngagoti maita chiroma chini musina kuinza ngoma kumakuva. Ngoma kumakuva guys. Maroma anozikamwa nesignature yekumakuva ekutamba. Zvino kana masiya ngoma munenge muchiti muri kuite. Okay, mina ndikubvunzire kuti anopindira kupi. Naye munopindira pane muroma watambara nekutsvaka chechi. Munopindira kuJemiston. Iwe uripi? Iwe urutsvaka chechi. Uripi? Muroma kwaenda ndofara zvekuti uri kupi iwe ndivaudze kuti ndi uripi? Unogarepi? Chepina unogara kupi ndivaudza vakupe location vakupe ndikiri cheche kukwindi. Takushinyaso chinodzana kumakuva. Mwanacho na asi munhu mukuru. Naye mwanacho angeta makore mangani? Mwana wavo angeta makore mangani? Amuna mwonapo akapfeka black uyo musikana uyo. Amen. Ndingati maybe amen. Ari married asi munhu mukuru. Pakathedral ndo patiri. Amen ndipo here. Iwe unopindirepi? Unogarepi iwe ndivabvunze kuti munhu vanopindirepi? Maroma. Kupane vanhu nyakunesa mucomment section. Kwai munombopindira paipo kuJemiston. Chechi hatisi kuiwana. St. Augustine. Kwai pa St. Augustine. St. Augustine. Kana vari kuJemiston. 11 Linton Jones. 11 Linton Jones. 11 Linton Jones kuJemiston. iJemiston iyi. Kwai kuti nekuspa uyo yakati ndiri kwai kunowood ndogara kunowood. Unopindirepi? Nowood haina. Anowood handizivi. Nowood haisinyatsokusikamwa. Mina ndigokubvunzira. Muri right here. Mushe muri Roma futi. Kumeni manje nomene mangani kwenu? Aiwa I secret heart but ndeye kusaka takafekera musaka. Yakafanana nebrown here eZimbabwe. Ni red. Ukona anofeka matrezi aya white anditi. Aya. But iwo vanoisa zve red on top. Okay. Nasi ndaona maindo inde yakuti kune one iyoyi. Aiwa. Tatobvunza kati mukuti Roma irudzi inopfeka zveblue. Chikanzi Roma one kuti kuchakupinda mukapfeka zvewhite. Wabva wapinda zveshuwa. So kuZimbabwe vanopfekawo yeblue iyoyi. But blue yacho ayiine yakaita. Eleven Linton Road, Roma Church. Hamba mainfo munawo maroma Hamochena. Nokupfeka yekuZimbabwe. Iyi ndeye South Africa ndeye kuZimbabwe tofika so. Inonzi secret heart. Asi iyi secret heart yekuno kuSouth Africa. Yes, but we do the same thing. Tongoita tese. All right. Amakawanda. Saka blue anditi. Same thing. Iyi same thing. Iyi ndeye kuZimbabwe. Okay, all right. As the same department. Same thing. Maroma garai mucomment section takuenda kumakuva muzana muzati vanodzana maroma. Mozi vakatonyatsodzana. Nyatsomirai munyatso kunoona let me take you back home kumakuva. Mwana wava ne black usho. Sana.
manoviga veduwe hai asina mbona zvakadai vanoitira kumakuva dondowari vanoitira kumakuva kwanzi vangakwambotsika jaifu ndikati vanoitira kumakuva mamaroma vanonoirova kumberi ngoma tatakura ndivaroma ari mucomment section vari kuti proudly catholic apa aiwa munobatsirana shema aiwa maiwa ndo ine funeral zvekwete rufu iyi funeral chai maroma anobata vedu we makutati vakuda kuti titotendeukawo kuroma blue ndouya shu ndafarira shu ndafarira ndazvida vanovigana ndazvifarira vanovigana vanga vari munhu wevanhu mai avo ngoma sidere mtuse kufamba na Jesu kufamba na Jesu chete Jesu Jesu chete Jesu Jesu chete Jesu Jesu chete ufambe na Jesu ufambe na Jesu chete Jesu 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 Jesu chete oyo Jesu Jesu chete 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 andina utane museve bakatwa utane museve ndofamba na Jesu ndofamba na Jesu ini ndofamba na Jesu ndofamba na Jesu iye wafamba na Jesu wafamba na Jesu iye wafamba na Jesu wafamba na Jesu ona wafamba na Jesu wafamba na Jesu ona wafamba na Jesu wafamba na Jesu iwe wafamba na Jesu wafamba na Jesu ona ufambe na Jesu ufambe na Jesu oh ufambe na Jesu ufambe na Jesu oh ufambe na Jesu ufambe na Jesu chete andina utane muse andina bakatwa andina utane muse ndovimba na Jesu ndovimba na Jesu oh ndovimba na Jesu ndovimba na Jesu iwe wavimba na Jesu wavimba na Jesu iwe wavimba na Jesu wavimba na Jesu oh wavimba na Jesu wavimba na Jesu ona wavimba na Jesu wavimba na Jesu iye wafamba na Jesu wafamba na Jesu ona wafamba na Jesu wafamba na Jesu oh wafamba na Jesu wafamba na Jesu iye wafamba na Jesu wafamba na Jesu tete
ndirege ndamusafaya kagaisa hapo zati tunashika ndo safaya ndakusumudza kazvinya sofaya wakanzi mira ipapo nguva yakwana yakange nguva yakwana mira ipapo nguva yakwana mira ipapo highway tofamba mu highway tofamba mu highway usarambe kudaira kana Jesu uya vachidaiza iwe kana Jesu uya vachidaiza iwe usarambe ona usarambe kana Jesu uya vachidaiza iwe kana Jesu uya vachidaiza iwe pamba shanda ushandire corona shanda ushandire corona himba uyimbire corona highway tofamba mu highway tofamba mu highway usarambe kudaira kana Jesu uya vachidaiza iwe kana Jesu uya vachidaiza iwe usarambe kudaira kana Jesu uya vachidaiza iwe kana Jesu uya vachidaiza iwe famba Kongo maende people ugo famba shakanaka right guys tiri kuti zvifaye guys zvonai tingangobayiwa nokungoda kuti tiimbe taya kumarirosi totoita zviite kana ndauya kwenyu ndoganisa dadhi pakavatiwa tofaisa zvinhu tobatsira kumariro guys kumakuva ndei ndoita live kana tasva kumakuva kona ndichamboipa zvodaiwa makoti ndandichambofaisa zvinhu ndichambofaisa zvinhu ndaona kuti zvanyanya kudhakwadhakwa right toda kumakuva kupi kunhiki kiri kusoweto West Park. Naona kuti vatena papo vatena apa ne ndizambozvitarisa handitoinodzoka kana kasiko mberi why vatena pasiripo manje takatena pasiripo tinonodzokera kumberi uko but guys ndodzoka palife kana svakumakuva regai ndipokati handisika tiri tose songe maroma garai mudhuze musainda